kana tikati ngatitei maprayer request nekudii, tinogona kutoshayiwa pano munhu ane prayer request yekuda ndege. Zviripo ndizvo ka. Tichinamata Mwari anoti kuna Mwari hakuna chinokona. Tine zvatakaisa pasaidi kuti izvi hatina inazvo izvi. Mwari anogona hake but dzinyaya dziri too much. Ichi mara kupi muno mumukobha. Ndo nature yemunhu tine patinogumira even mulevel yekutenda zvinhu. So amai avo zvaMwari vanoita but vane dambudziko ravakararama long time vakarigamuchira kuti am okay. Zvinoita munhu asiri okay kuti am okay. Ini mama vangu vane tsika iyo ndakatombogara navo pasi ndikaudza munin'ina wangu ari kumusha kuti pota uchitaimira muchembere nokuti pese patinomufonera anoti ndiri right mwanangu iye achirwara. Makamboita vabereki vakadaro? Vanoti handidi kukuomesera mwana wangu kunetsa aiwa kafluwa. Ndiri mwana wenyu, it's my right kuzoti makamira sei even problem diki kwandiri hombe nokuti makandibereka. But vani ndofunga chivanhu here kana kuti kudii muchembere pese pano unotozonzwa nevanhu kuti mama wenyu wangu achirwara. Ndakafona wanhu akati aiwa mwanangu ndokunetserei. So mukadzi uyu hanzi chii chaungada tikuitira zvikanzi am okay. Kune vanhu vasiri okay but vari kuti it is okay. Tonotaura zita renyu kuna mambo here zvikanzi no problem ndiri right. Gehazi ndiye akatozotaura zvanzi mufunge vana havana mwana. Nekukosha kwakaita mwana muwanano kune vanhu vaiti we are okay vasina. Kwete nekuti ndo zvavakatanga vachiita. Vakatanga vaine shungu vakaita zvakawanda zvikaramba vakasvika pakuzudza kuti iyi nyaya haisi area yedu. Ndo chinhu Mwari chaada kuchallenge pasevhisi yanhasi chaunofungidzira kuti hazviite. Zviri kusaidi kwekuti kana kapinda muprayer utaure nyaya idzodzo. Andidenha kuti ndikuudze kuti anozviita. Ane record yekuita zvisingaitike. Remu inonzi impossible ndo nature yake. Ndo panoti umwari hwacho zvinogonekwa natete sekuru kana hama ndezvehama nevanhu. Pane zviri muremu yekuti zvikaitika wega unoudza vanhu kuti uyu aMwari. Hazvina anokupikisa vega vanotoona kuti idzi dzangonyasha idzi. Zviri beyond your intelligence, my connections and everything is ready to do. Zvausingabvira waisa palist yemaprayer request ari ready kuita. But zvakadenwa nei kuna akagona kushumira. Haana kufunga munhu waMwari nezvatakuitira izvi chingona mataita ura iropafadzo. Akatonzi gore rinouya nenguva inochava nemwana. Haana kuti I receive. Haana kuti thank you. Need vanayo. But vari ati hanzi musanyepera muranda wenyu. Ndo imwe challenge yatinayo vafundisi. Ukabikirwa ukadya ukarotaura ropafadzo vanofunga kuti kuguta. Havanzwe mweya, havanzwa chikafu kuti nekakofi kawarowa wangatiwo kudii. Chibasa chaidu ichi nechikafu hamene zvinopindirana pati. Mufundisi akarova tiso akutaura dzimwe nyasha dzaunonzwa kuti yati manje. Kwatipfumiri kunyarara kana taguta izvo. Atarise zera remurume, atarise kwavabva nedambudziko. Munhu arova hake masconzi akuti gore rinouya. Aya masconzi. Ende yakabuda pachena haana kuti I receive. Akati kumwe kwese ndakutendai munhu washe. Apa muchanyepera muranda wenyu. So ine kwandakadzidza zvandakakura ndichiudzwa kunzi formula kana iri wrong, answer becomes wrong. Without faith you can't please God. Mukadzi uyu haana faith panyaya yataurwa iyi. Abuda pachena ati musanyepera muranda wenyu. Haana kuti I receive, haana kuti thank you. Bible rati asi gore rinouya racho akabva ava nemwana. Pane chinhu chaita power kudarika mazwi. Vanotaura chirungu vanoti action speaks louder than words. Kurati mazwi ataura hadarike basa raakabata. Basa rine voice kudarika mashoko. So ndoda kuti u create a voice through doing works. Aramba asi zvaita. Zvinoita sei kumunhu ari kuramba? Basa rabata raporo
vaprofita rega racreata a platform. Inzwa vakakaimba pamusoro yaita double story. Iyi ndo imba yaElisha, imba yemukadzi nemurume wake iri pasava. Mumba mune dambudziko ndeiyi. Imba iri kugadzirirwa solution iri pamusoro. Inenge picture yehuku yakavhumbamira mazai. Chinocreata atmosphere negood temperature ihuku kwete zai. Kureva kuti iwe une blessing yako iri overdue. Yakuda nyasha dzekuitira kwaunoitira Mwari kuti pacreatwe an environment inoita give birth to a blessing. Mwana ari mudumbu ndiye anokwanisa 9 months kuti abude. But 9 dzikabuda haanzi nananyamukuta kamu dzakwana. Amai vasiri kubuda vanofanirwa kumuburitsa ndo vanonzi push. Anotaurwa naye ndaamai kwete kamwana, but ane mamanzi akwana kamwana. Kurati ropafadzo yako ndo kamwana, but chinopusha inyasha dzaMwari nekushumira Mwari kwaunoita. Kureva kuti you must create an environment that will push the blessing out. Ini ndaifungidzira kuti Maria wakasarudzwa kubereka Jesu nokuti aiva mhandara. Yes, that was a fact. But the real major fact, she was in love with Joseph. Joseph, Luke chapter 2, ndiye anobva kumba yaMambo David. Pakanzi naMambo Augustus munhu wese ngaende kwake. Uyu akabva aenda kuBethlehem reJudea kunobva murume Joseph. Ariko ndokubva abatsirwa nemwana. Kureva kuti relationship yake ndo yakava key yekuti asarudzwe. Papa mwana uzinzwa ndisanangure musha. Denga harisi kuda musikana. Denga riri kuda musikana anodanana nemunhu. Aizve. Nokuti lineage yaJesu inouya nekuna Jose kwete nekuna Maria. Ukaverenga madzitateguru aJesu zvinogumira pana Joseph, hazviuye nekuna Mary. So Mary paari kupfimbwa naJose, haasi kupfimbwa naJose, ari kupfimbwa nedenga riri muna Jose. Zvekuti kuramba Jose, kuramba denga. Chinzwa, basa raJose wacho chiprofita chiri pachena. Basa raJose was a carpenter. Anoshanda nezvipikiri nemapuranga. Jesu wacho anoberekwa ada kubata basa pamuchinjikwa pazvipikiri nemapuranga. Kureva kuti the work raJose naturally was a prophetic destiny yechakatakurwa naMaria. So uri kuzvinzwa. Jesu rimwe zita rake anonzi mwanakomana waDavid. Wemba yaDavid ndi Joseph. So Jose ndo senemu yemwana. Chawakatakura Maria chine zita rekuna Jose. Jose ndiye anobva kumba yaMambo David. Saka Jesu achinzi mwanakomana waDavhidha. Nekuda kwekuti wakadanana naye akatakura senemu yacho. So relationship ya Mary na Joseph was a spiritual issue. Inoita kuti agone kubatsirika. Do you know kuti Mwari neumwari wese pavakatanga kunzwira munhu tsitsi, munhu anga asina demoni, munhu anga asina any problem. Problem yanga ine munhu yakaita kuti Mwari vamunzwire tsitsi. Vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega, ivo vainaye. Mwari vakaenda kuna Adamu vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega, ivo vari vese naye. Mwari vakanzwira tsitsi munhu naMwari. Hauna mbozvinzwa here. Mwari pavakanzwira tsitsi Adamu, Adamu anga asina demoni. Mwari vaina Adamu vakanzwa kuti uyu ane problem. But Mwari munaye one, hazvina kunaka kuti ave ega. Ndichamutsvakira mubatsiri akafanira. Iye Mwari ari mubatsiri, anogona kukunzwira tsitsi kuti hauna mubatsiri. Nokuti mazwe kunzi be fruitful, multiply. Nyangu ukavana Mwari muzhinji, haubereki kusvika wane mukadzi. So Mwari vari kuti zvandakakuprofita ukashota munhu hazviite nyangwe ndiripo. So kune vanhu vakaunzwa mulife yako naMwari, my helpers. Kune vanhu vekuti vakasauya muupenyu hwako, kune nyaya dzisingaiti munhu hana matwe. That's true. But haugoni kunamata sina munhu mukati. Iye Mwari afunga kuponesa munhu, he became man. Kukosha kwakaita munhu kwakaita kuti naMwari wacho anzi neimwe nguva akambova munhu.
kukopa problem. Nyika yaipa, munhu atadza, Mwari ndokubva ava munhu. Kudati nyangwe munhu akaipa sei pane paanoshanda. Vanambozvinzwa here. Munhu akasvika pakuipa atadzira Mwari. Mwari kuti vabatsire munhu ndokubva vava munhu kukopa chakaipa. Kureva kuti nyangwe vanhu chinzi vakaipa, havasi vese vakaipa muupenyu hwako. Ngwarira kuti unovenga pane ropafadzo yako. Nokuti vamwe ruvengo rwamunyaro maka hotspot kwauna zvawakatadzirwa. Wakangoudzwa naningi kuti ninga asi right ndokubva wajoina. Neasina kukutadzira wakamumakira kuti akatadzira neshamwari yako. Do you know the report yeSodom neGomora yakasvika kudenga? Ngirozi dzikaburuka panyika. Zvikanzi we are going to verify if the report of Sodom and Gomorrah is correct. Mwari aite zvemakuhwa anoburuka kuzozunzwira ega. Chakaita kuti ngirozi dzisvike kuSodom neGomora, report the outcry yanga yasvika kudenga. Mwari akati handishande nemakuhwa tonoverify tega. Iwa una chawakaverify wakangoudzwa kwavenga munhu. Unonamata Mwari anoverify. Mwari aite zvemakuhwa. Kukatumwa ngirozi vari varume. Nokuti kune ripoti yekunzi vari kuda varume. Ngirozi dzikanodiwa denga rikati shuwa varume vari kudiwa. Nokuti vatatotuma vacho vakutopfimbwa futi. Akusuka kune nyaya. Imba yavakwa pamusoro vavaka solution center upon the problem. Vavaka a place of meeting with God and out of solution. Yavakwa pamusoro pemba yavo. But vavaka vachiti vari kuvakira munhu waMwari. Gamba vavaka a platform inoraramira chavachabereka. Nokuti mwana nyangwe paakazorwara Elisha paakauya mwana akaiswa mumba akamukira mumba. Kureva kuti vari kuvaka a place yemwana wavo, but vachita kunge vari kuvaka a place yemuprofita. Tsika yekwaIsraeri mavakiro avanoita vanovaka vachisiya space yekuzovaka futi pamusoro because land idiki. Saka imba yepamusoro iri meant for the firstborn child. Yeah, I see history chete nandriko 2 years ago kuIsrael. That's the structures ariko. Dzimba dzawo ndedzekuti vanosiya space yepamusoro apa nokuti hakuna land inoenda ichida inyika diki. Saka imba yepamusoro ndeye mwanakomana wavo. Saka ivo pavakavakira muprofita imba yepamusoro nokuti havana mwanakomana, chavakavaka ndo chakamanifesta kwete zvavaitaura. Maoko aya ndo magias elife. Ukaisa murivhesi nyange wakatarisa kumberi unodzoka kumashure. Haisi nyaya yefocus, inyaya yekuti magias ari kuenda direction ipi. Haingwani shoko rinotaura 1. Shiri dzedenga dzirime asi dzinodya panzi shiri 1. Enda pashiri apa pachikuitira mushi. Rako rinoti ndinoropafadza kubata kwemaoko, iwo uri pashiri ipapo. Inga vanotaura vanoti shiri inozongofa 1. Unofa nenzara. Arina kuti musafunge, rakati musafunganya. Do not worry, as never do not think. Thinking is a gift. Yakapiwa muno na Mwari. So vavaka vachiti tiri kuvakira munhu waMwari. Chese chaunoita uchitiri kuitira Mwari, icho kwadi spiritually ndo zvazvinoreva. The real answer, you are doing it for your life. Akaramba ari Mwari vanhu vasati vakumunamata. Akasika denga nenyika akazoona kuti izvi zvakanaka izvi. Asati akurumbidzwa nevanhu aizvibiga ega. Aita akasika oti this is good. Nekumwe kutaura aiti icho chakwatura. Ogadzira zvimwe oti icho chiri kupisa. Achizvibiga ega. Opa iwewe opportunity yekuti ndinamate. Hauna chaunomuchinja, ndiwo unochinjwa. Paunomushumira uchiitira Mwari, uri kushumira kugadzira upenyu hwako. Imba yavakwa apa yavakirwa muprofita avagare naye upenyu hwese, is a passerby. So it's more like a temporal structure. Iri kuita bring forth a permanent blessing in naka rudzi mwana vanhu. Pakavakwa imba pamusoro pemba ine dambudziko. Kurati vakagadzira ene outer yekureceive blessing. Nokuti pane mwana aipfuura, but vakaona ari muprofita ari kupfuura. Need yavari kuona munhu waMwari iri artificial, iri temporal. Nokuti Mwari unogona kuita zvinhu vanhu vakasetera munhu waMwari zvinhu.
ipapa panzwe. Elisha paaifidwa nemakunguo nechingwa nenyama kubako, usati vanhu vanga vafa, vanga varipo, vanga vasisade, asi Mwari akaramba achida muprofita wake. Because takatumwa kuvanhu kwete nevanhu, akatituma akavimbika. So Elisha ari kufidwa nemakunguo nechingwa nenyama. Kufunga kwako makunguo aibika chingwa here nenyama? Aiwa, zvinoitwa nevanhu kaizvi. Saura kuti kune vanhu vaitotorerwa. Ende Mwari akakutorera hanzi theft, zvinonzi vaita kuda kwavo. Kana munhu akatofa anza paurayiwa munhu nguva yashe yakwana, Mwari avatadza, vakauraya hanzi medha, inguva yashe. So vanhu havasi kushumira munhu waMwari kusvika Mwari ati chienda unogara kubako kurokesheni kwashata. Samakunguo ndo aitakura chingwa nenyama unotsveta kumuprofita. Kusvika Mwari vanzwira vanhu vari kurokesheni tsitsi kwete ari kubako. Ndokubva vati muprofita iwewe tsime rako ngarichipwa kuti uwane a push factor yekuti uende. Bo ndikaramba ndiunza supply ikoko vanhu vanofa, iwe uchirarama uri kubako. Chisubuka une nzara yako uende kunoropafadza. Imba yavakwa, it's a temporal structure for the prophet, but a permanent structure for the son. Chavari kuvaka vari kutoti tiri kushumira, gamba vari kuvaka upenyu hwemangwana hwemhuri yavo nokuti pane chinoberekwa mukushumira Mwari. So zanzi akashedzwa mukadzi ndokubva amira padhoo. Gehazi akatanga kutaura nawo, chii chinoda kuti chiitirwe mama? Azvanzi no, ndiri right. Akamira hake padhoo. Position yaatomira prophetically, she's opening a new door in a marriage. She stood by the doorway achitaurwa naye, ndokubva anzi gore rinouya nenguva ino muchava nemwana. Aramba ndokubva ava nemwana. Kwete abvuma, aramba ndokubva ava nemwana. Nekuda kwokuti chaakavaka outer ine voice kudarika voice rako. Kana kune outer inotaura against your life, haipikiswe nemazwi ako, inopikiswa negreater outer inonzi Calvary. Favor yaitirwa mukadzi uyu ndeyekutenderwa Elisha kupfuura nepo. Aigona kusarudza imwe road. Kuna Mwari hakuna chinonzi coincidence. Tatangosangana nemunhu waMwari, apa zvangoitikawa, apa zvangoitikawa, hati asina shuwa nazvo, amene zvangoitika sei. Kune nzira dzakawanda. Bvunza Zakeyo. Zakeyo paakabva apa akanokwira mumutu, anobvira abhuka Jesu kuti vari kundidzvanyirira pano, ndakuenda rodhi yepasera, muyeone iko ndakunokwira mumuti. Zakeyo rodhi yaakaenda nemuti wakandokwira, Jesu akauya ipapo. Haisi coincidence. Ndosaka akataura izwi rekuti ndakainga vatadzi. Anoziva kwaanowawana. Nokuti mutadzi wokutanga Adamu atadzira Mwari akanopfeka mashizha emuonde. Saka Jesu akangosvika muguta anotsvaga kune muonde, anoziva kuti mumashizha hamushaikwe mutadzi. Itsika yavo kana vatadza vanoda kuzvivhara-vhara. It was a prophetic move. Kuiswa panzvimbo pasina kuvakwa, iko kwakavakwa kuriko, hausi munyama. Haisi coincidence Mwari haana kukumaka zvekudaro. Kuti kune zviri right kudhara konzi enda apa, unotanga wokuitawo iwewe. Haisi mistake, haisi coincidence. Iplace yarongwa naMwari kurangarira type yauya pano. Akatanga kusvika patsime ndi Jesu akagara ipapo, mukadzi weSamaria akauya. Aigona kutora chirongoto dhaira ipapa, but akamirira kukumbira cheumwe munhu. Why? Nekuda kwokuti ane nyaya newe. Jesu akakumbira kuparidza ari mubhoti raPeter. Ndiye Jesu akazoonekwa kufamba pamusoro pemvura. Anogona zvese kufamba pamvura kana kumboda bhoti rako. Zvinongodipenda kuti uri kuda here nebhoti tiri tiri pamvura, kana tukati pabhoti uchibata zvako hove. Inenge law of exchange. Nokuti Mwari uzvauri ufungidzwa kuti haagone iwe usipo, anogona. Sanzi Jesu vadzidzi venyu vari kuti anoizwa kanzi vakasaimba matombo anoimba, Mwari haapererwe, ane sabhu yako. Saka tona Mwari akakupa assignment yekuita, take it as an opportunity yefavor. Hakusi kushandiswa, hakusi kuitiswa. He can use anyone, anywhere.
Mwari haapererwe. Mukaona aitanga anomanikidzira isusu, dzitoriwo nyasha dzauya nenharo pauri. Otherwise anogona kutongozviita. Genesis 19 verse 3, varume vakaenda kumba kwaLot havana kutumwa kumba kwaLot, vakatumwa kuSodom guta kwete kumba. Zvanzi Lot akavaona akanowira mutsoka akati kana ndawanirwa nyasha ndinokumbira muvate kumba kwangu muzoenda henyu mangwana. Vakatoramba. Genesis 19:3 inoti Lot akavagombedzera kuti please, kurati vanga vatoramba vasingade. God can do without men. Saka akaudza gwenzi kuti mbotaura mozambozo, kuti akaramba kunotaura zvakawanda zvinotaura. Kutaura kwegwenzi yaitova saini kuna Mozisi kuti da kukutuma kunotaura ukaramba watomboona kuti kana miti tongonomboshanda naye ikataura taura futi. Saka tsano itori favor kuti ndee munotaura pako chimuti chiri vasati pako chiri kutorova. Mwari vakakupa chipo chekuimba chekushumira kuchechi, unotoda kunyengetedza kuti imbai kani please kani, imbai kani please. Mwari uyu haapererwi. Ndaimbotaura nevaimbi some time ago kuti opportunity yako yekuimba nekurira nekuzikana nekuita zvinhu isizeni diki. God will raise somebody achaimba zvokuti unokanganikwa nga vanobvira waimba. Enda kugospel music, kune vakatanga kuimba unotanga hwako unenge wakunzi legend, vamwe vachiimba uchingonzi legend chete. Zvipo naiko kushumirawo ukasatora nguva nemukana yekuita basa raMwari, Mwari haapererwi. Ona musikanzi anoita Mwari anonojamba kuBible school yazonditora inini kumaraini oti tsano rova iyi. Wakaenda kuchikoro wachiva chinyora manotsi so. Aiwa, handisi kuti kuenda kuchikoro kwakaipa, ndirongoti Mwari wacho akakupa chipo, take it serious. Anokusimudzira munhu waunofungidzira kuti ndofunga haiwa kutraya zvinopera, haana Mwari chi, achitoenda. Ndaishumira pana first, patatanga kushumira netimu rangu wanga ari kuLiving Waters. Rimwe dhende ndakapedza kuparidza kumwe anonzi Evangelist Mapuranga akakandiri. Zvanzi yarowa apa taidzidza nhasi. Ndikutorwa zvakadzidzwa kai. Nyasha dzikakubata. Varefu vakasara vakunyora manotsi kuna Zakeyo kuti ndimi mamuhosta anotsenga sei. Varefu vakaona Jesu mupupi akahosta. Kana Mwari vakupa chipo, vakupa nyasha, take it serious. Sabu yako iriko. One day ndaidarika patagara kota force, ndaidarika ndipano zipazi ndoga pabawa so. Kune mudhara akandona zvanzi mfana wangu yakuno. Ndaenda zvanzi wakazara mufoni mangu. Pana wakaoma, zvinombobva paiko iwewe. Wakazara mufono, ndokubva $100 zvanzi inwa koko mfana wangu. Offering inobva nekubhawa. Ikasabuda muchechi kubhawa tiri kutora. Ndikutaurira. Sabu yako iriko ukaregera. Zvandakatopfeka zvese complete. Asi sekuchechi izvi. Munhu wekunyika ane shop akangoti takapfuura neparoad apa. Muri kuita basa wakomana. Vise zvamakapfeka chipfeka izvese izvi. Zvandakatopfeka izvi. Sabu yako ukasaitira Mwari, Mwari arigere kuitira vanhu vake. Sorry kukuudza shuwa, Mwari ari kuita zvinhu. Tida kuona because vanoda kuti omesera, tida kuona zvinoita sei. ZvaMwari, zvevanhu ndo zvaungaitire nharo nazvo. ZvaMwari anoshamisa. In 2007 ndiri parenke kuwadzana pakamira Muslim so on a Friday. Pastor anonzi share pastor kuma Muslim. Vaitenda kumasjid church kwawo. Akapfeka completely gari yacho nekahitika. Ovanishedza pastor zvanofana wangu isu tiri Muslim, we don't believe in Jesus in the Bible. But what you are doing will kudzoreredza society. I need to do something for you. Don't buy 300 US. Pastor wema Muslim asingatende muna Jesus. Parenke kuwadzana. Murume handimukangano.
to me it was a shocker. Kana offering ichibva kumamuslim asingatende Jesu uyu Mwari ane nharo. Substitute yako ukasaitira Mwari iriko, but unenge watosara. Kana Jesu wakazodzwa mafuta nechifeve, zvifeve zvinogona kutora nyasha chechiripo. Zvifeve handifungisa ndichenda kuona iti kumarondera kumethodist. Takamira panonzi pamutangadura pane bhawa so taida kutenga drink. So neshamwari yangu tata kunetsana anopinda bhawa kunotenga ndiani. Mazita edu aya unotorwa foto ukatrenda. Takunetsana pane vakationa vanga vakamira padhoo vasikana vakationa zvani. Mufundisi uyo kuna fest uyu. Ubva zva mukutsvagai panapa tata toda kutenga drink ukati mira ndikutengerei. Chifeve pamutangadura. Chakatenga drink ratakaenda naro kuona iti. Sabu yako semutendi iriko. Ukaregera Mwari haregi. Iyo paMwari haumuziwe. Ukaona makungu akunzi fidhai prophet, vanhu variko, isaini yekuti ukaregera Mwari harege nekuti ibasa rake, zvinhu zvake. I'm a living testimony yekuona kuita kwaMwari kusingaitirwe kana muchechi. Ndiri kuti kudii? Ukaona wapiwa opportunity yekushumira Mwari, tora iwo semukana, kwete sedambudziko, kwete sekunetswa. Hatingafanane zvatingaitire Mwari, takafanana kuti tine zvatofanira kuitira Mwari. At your level, at your own pace, with your own understanding. Why? Nokuti uri kugadzira ni outer inotaura mangwana. Zvekuti kana kune vanhu vokuti ukamurwisa iye anoramba akanyarara, uramba achibudirira. Ushaya kuti inda asingafight back. Pane basa rakabatwa nemuchinjikwa rakaita kuti ngirozi dzimire dzichidefenda muranda wadzo. Svika paextend yekuti unoshaya kuti anorarama sei munhu uyu. Hatina zvatinomuitira, but you become a mystery. Ila vodiki rekuti ukumbirwa kuti uite ichi. Kune vanhu vakura sechifeve chakauya pana Mark 14 chikapinda mumba maSimon. Jesu angari mumba maSimon the leper. Simon haana kuporeswa. Une opportunity ya visitor we healing and you die a leper because you don't know how to minister. Jesu aiva mumba maSimon ane maperembudzi. Mukadzi weperfume ndokubva auya. Tikanzwa nyaya yemukadzi weperfume kwete ya Simon airwara. Unoshanyirwa nenyasha ukafa wakadaro. Vekure vakauya vakatora nyasha dziripo. Unoziva kuti vanhu vane tsika yekuti muenzi ndiana Mwari muzhinji udarika vanhu vedu. Saka itsika inobva nekumba. Isu patakakura mawater glass madish towels zvaichengeterwa vaenzi. Zvinokosha imi kugeza maoko kutongodai modiko muriwepo. Kauchayo yakatera nyangwe nekuchechi. Zvepenyu apa zvinakana nebasa rese. Mwari unomuonera kure. Yet Jesu Bible rinoti kuGalileya wakaita minana mishoma because of their unbelief. Nekuda kwemazira yavaimuita semwana waMaria naJosefa. Ndokwake kwaaifanira kubreka record yemamiracles. But inyaya yekuti vanhu vakajaira vakagara panzvimbo nemunhu waMwari, uMwari hunobva vanosara vane munhu wacho. Saka reaction inoitwa kumuenzi yakasiyana neyaanoitira baba wavo. Inature iri muvanhu iyoyo. Yeti kuti baba wako wakunzire mhando yemuenzi iyoyo, imhando yeanointi ine level of understanding iri mavari. Paunotofarira zvandiri kuita, farira baba wako vakazvitendera. Handaigona kupauya pano. Unozati munhu wese amunocelebrate nokuti mamuona akawani. Ndo era iri mulife yevanhu haumuzive. Waziva zvaaita ipapo. Ndotipetedza komana kuFacebook uchida kuroora. Sikana kwakamuona yese. But imbo mujuma imboenda asina makeup moneta men to men munyatsoziva namusha. Pakuda men to men ka.
wakaurewa nefirita ndikutaurira. Munhu akatravela kuenda kuJoni kunoona munhu wake, akabvunza munhu wake kuti akutsvaga munhu wake. Anga akaurayiwa nefirita sekuru. Amene ndikutaurire nyaya idzi. Pauri ipapo pane nyasha dziripo. Unongoda meso emweya anovhurika kudai. Opportunity yekushumira Mwari haisi yekuitira Mwari, ndeyekugamuchira Mwari zvaanoda kukuitira. Nokuti ukaregedza iye haregedzi. Ukaiginowa china Mwari chinosumuka zvakadaro. Chinzwa, pakaita vanhu vanogona kukopa kutora zvese zviri kuitwa naNoah, measurements, material yacho, vakazibhoterawo paside. I tell you the truth, vanonyura mvura ikauya. Nokuti chakawadirwa nyasha isi areka, Bible rangu rinoti Noah found favor, not the ark, the person. Aukope nyasha, unosubmita kunyasha. Favor iri panzvimbo yauri. Saka mukadzi anonzi Haga zvanzi Mwari vakamuvhura meso kuti aone tsime remvura. Zvoreva kuti aichema nenyota ari patsime nokuti anga asina kuvhurwa meso. Mwari havana kuchera tsime, vakamuvhura meso kuti aone tsime riri paari. Vazhinji vedu dambudziko maonero. Mvura yaunochemera Mwari vakatoiunza, but hausati wakugona kuona tsime nokuti uri wekuchema. Unoziva kuti Moses anga angodaro asingagone kutaura mushe, asi paRed Sea makurosa munoudzana kuti grama harishande parwizi. Unoona pavadi English padoda mudhara anotambanudza tsvimbo apa, munonyura muchinoza apa. Neufamba mutaura so, hey Moses akazodai, hey Moses akadai, araura mukadzi muKushite, atora kuEthiopia, hey dzinongokakama hadzigone kutaura. paRed Sea munonyarara mese. Kune dzimwe nyasha dzekuyambuka chete, wakaipa akakupa kutarisa muromo. Matauriro acho so as right, matauriro acho as right. Oza pese pana Mwari tese hatigone kuzvitenda kuti pana Mwari. Saka utona parwendo rwekutoenda uko Datani naKora vakatoraizawo murodhi. China Mwari chese hachishayiwe vanhu vanoti hachina Mwari. Hatingazive kana kutenda zvakafanana. Zvinoita kuti tichitopinda tese, you are not part of us. Very possible. Ndakazomwa kuti dzimwe hama dzedu hatina ukama nadzo. Unoitwa rafu nehama zvokuti unozoti dzimwe hama dzedu hatina ukama nadzo. Wotozodiwa nekubatsirwa neshamwari hama dziriko. Dzimwe hama hatina ukama nadzo. So kana yaye kuitira Mwari, yekushumira Mwari, yaye dunga munhu. Batwa nekuziva kuti Mwari ushua nesimba raainaro nekugona kwake kwese, otodawo kuti ndiite something. Ndakoshei zvangu zvingaitei muna Mwari. Unozoona kuti waitirwa favor ndini. Unenge munhu wanzi nachivhayo ndoda kungotambawo newe. Unoziva kuti unofarira kutamba naye. Haumbomira kuti kutamba neni kuti zvaita sei, unototanga kutekstira vanhu ndapinda wena. Ada kutamba neni. Why? Because unotoziva kuti kana ndatotamba naye pachadyiwa. Kana ndatamba naye dzinodhiraivhika. Une zvaunotoprofita wega so. Unoziva kuti iyi ndo inonzi gain chaichaiyo kuti atambe neni. Mwari wamasimba ose akati chiuya tiite tese, unoramba uchingosensa loss so. Anenge anondikuwadza mukuru. Ngaone mamiriro akaita nyika yachinokoma kwakaita upenyu. Mwari afunga kuita newe. Unozwa seungori kunetswa, ungori kubatirirwa so. Tavanga vaparidza mushe but area iyi vatanga vada kutikuwadza. Haunotokwakwara kudhare. Uchakuwadzwa here. Takakuwara isu. Chechi ndinzwe. Pane minana inogona kupfuura so. Ichita sekunge in need, iri blessing. Mwari vanenge vanoviga ropafadzo
muchinhu chinoita sekunge uri kubatsira. Anonzwa achiti Mwari, there is a destiny helper for me. Destiny helper akazikanwa nevanhu vese munhu ane mari. Chimira ndikupe the other side. Ziklag yacho ibukura samere. David ati Mwari nditevere ndinokunda ere, Mwari akatevera unokunda. Mwari vakamupa assurance yevictory, havana kumupa direction. Apinda musango achizunga inotoenda nekumndokuona mwe murume ane nzara asiwa nemaamalekite. David kwakumupa chingwa nemvura. Murume ava nesimba ndokubva ataura kwaenda vanhu. Kureva kuti direction yakasiwa mugiving. Prayer yakamupa assurance yekuti zvinoita. But kuzosvika pazvinoitikira icharacter yako in ministering to those who are in need. Mwari anakudza David kuti vaenda neuku. Akati tevera unokunda. Haisi complete answer kai. Munhu ane mari yako ari mutauni okufonera. Uya mutauni ne mari yako. Usati wabvunza kuti uri papi yobva yakata unoenda. Nekura kwaita tauni iko. Unoswera urimo mari yako irimo usiri kumuona. Hauna complete message. So Mwari vakamupa half message inocompletwa negiving. Ende munhu waari kupa wacho zvinotoda revelation futi. Nokuti atotaura kuti ndasiwa nevamwe vangu tisu tapisa Ziklag. Ndopo wafanira kumanifesta hasha dzese. Tidambo kuratidza kuti ndiri serious unomubaya baya. But David wakanyumwa kuti inenge mhandu but Mwari une chikonzero. Gona kunyumwa kunge zvinenge zvinotitorera mari asi zvine chikonzero izvi. Zvekuvaka izvi zvinenge zvinonditorera yandinayo but panenge pane chikonzero. Imbonyumwa. Imbova nemweso yemweyo kunoti aiwa Mwari avaite mistake. Nenhamo yandinayo unditi vaka church Mwari. Tisu tapisa Ziklag. David akati mupe chingwa mupe mvura. Kuti angari kufeeda problem achifeeda solution. Shasha yaguta ndokubva kuti vaenda nekuzvana ndikuperekedze. Ndianonzi destiny helper. Sometimes your help needs your help. Rubatsirwo rwako ruda kubatsirwawo newe. Chinokubatsira choda kutanga chabatsirwa futi newe. I got a friend akanda accommodate ndabva vakwekwe akutadzingwa basa. Because padaigara vakwekwe ndaishanda permanent job. Tikapiwa imba iye akauya ize contract asina pekugara ndikamupa room. I had 3 rooms. Property amuna. Shandu kumbira pekugara. Vamwe nditi imba ndeyako so uchingopa tuma. Ndekunyima kwacho wako man ndekunyima room hadzina zvinhu. Ongoti ndeyangu. Ndikataiwa bururugara tikachigarisana. Iye basa parakapera kaenda kwaRara kandowana basa. Ini parakapera ndokandakasvikira. Ndati pandakamupa room ndaipiwa room. Help yako iri kuda help yako. Rubatsirwo rwako runoda kuti urubatsirewo. Mwari wakava neneed yekuti vanhu vanga vada kuparidzirwa marodhu. Enda unoparidza. Ndine need nezvakanditeera kumusana zvakawanda. Bandamira paroad Mwari vakatanga kudhira nenhamo dzangu ndichigadzirisa need yemumba yaMwari. Mwari ari kuda masouls kuti vanhu vatendeuke. Ndiri kuda school fees, masofa nerent. Ndakatombotsvagirwa basa kandatanga kuparidza. Sanzi inungwa wakomana. Kune rori da kuoflodwa cement ufunge cement nebhaibheri kuti vanhu vanondiuraya. Cement inorema man. Kune stage yekuti calling yako lana havaitrust newo wacho unogona kusaitrust. Stage yekuti hapana cheumwari chinooneka besides kungoparidza chete. Unonzwirwa tsitsi uriwo ukaropafadzwa. Nokuti season yauri hazvisi kuoneka. Ukabata pamwiri first week unomira palist yevanhu vasina nhumbu. Yowi nayo inguva chete. Vanhu vanotenda zvinooneka kudarika zvisingaoneki but Mwari uchiziva kuti hazvisi kuoneka but zviripo. Andinoona kuti munhu wese ari muno makore awinawo hasiriwo. I will prove it to you. Pawakaberekwa ndo rakanzi date of birth 9. Asi unoziva here kuti uri mudumbu kwaitengwa hembe dzepreparation uchizikanwa kunzi uripo. But pawakabuda wakatanga kuti 0. Ndo problem ine vanhu. Vanenge vachitotenda kuti karimo kamunhu takatoenda kusikani katori kamukomana hembe dzake idzi wabuda kunzi 0. 0 mukutengera 0 hembe. Saka Mwari achiti Jeremiah ndakakuziva usati wamudumbura mai vako.
There is a level of knowledge here. Mwari yakasiyana nevanhu. Vamwe vakatoziva ndiri munhu waMwari dzakudhiraivwa. Ndaitova munhu waMwari pane ndifamba netsoka. Kungoti mazuva aya vanhu vaiti muranda washe. Mazuva ano nda man of God. Ndo zvinoita vanhu. Tama man of God guy. Taimbowa muranda washe tiri parengi. Wakabata trouser muoko nzoti muranda washe. Asi kune vayeni meso emweya vatakatonamatira munguva yekutambudzika vakaita mabreakthrough yekuti vakavhunduka kuti iye asina mari yetransport wondinamatira ndowana permanent residence kuAustralia. There is a couple vanzi baba namai mberi vakanditsira message, tine maissues edu kuti utinamatirewo. Ndanamata vakati munhu waMwari zvaita newo wacho washandiswa naMwari unotovhundukawo. Kukonzera dzimba dzavanhu kuAustralia isina imba yangu muHarare unoti izvi ndezvaMwari. Mwari ngaakupe meso emweya. Need iri mumba maMwari haisi need yaMwari, inid yemunhu ida kuministwa. Help yako iri kuda kudyara, help inouya kwauri. Zvauri kuitira Mwari zvinodena kugamuchira zvaunoda kutambidzwa naMwari. I'm sure my message is done. Zvakwauri sedunga munhu. Nokuti kune zvinogadzirwa nemunamato, kune zvinogadzirwa nekuita, kune zvinomanifesta neprayer, kune zvinodenwa nekuita. Mukadzi uyu weshunema haana kunamatirwa. It was a declaration upon works. Ndoda kudeclare muupenyu hwako uchabata pamusoro peimba yaMwari ngachitaure. Chidhina chako, simendi yako, effort yako ngaitaure need yako pamberi paJehovha. Ndakarerwa nabereko kuZayoja tiri vana vechikoro vainditi mwanangu wana rukupledza nekuita zvinhu kuchechi. Iwe hauna izvozvo zvezvaungaite, hauna kana mari yacho. Asi Mwari uyu anonamatwa futi nesimba rako. Usaregera pachechi pachihaiwa caretaker. Hauna mari, enda unosakura pachechi. Takarerwa tichishanda pachechi kusakura is every holiday. Saka zvimwe zvinomanifesta kudai inyaya yekuti Mwari wacho haakanganwe. Hakuna noti handina chandinacho sandingaite sei. Anonamatwa futi nesimba rako. Sweat yako, effort yako haiende in vain. God is so faithful. Tiri product yekunosakura paZayoja every holiday. Chechi yetu odzonza hakuna caretaker anotsvagwa, vanhu vangu vari pawo. Hapana zvavanenge vachiita paholiday. Sakurai mudzoko verenge mabhuku enyu. Chinokutadzisa kushumira Mwari chii? Hauna excuse. Simba racho unaro, utano hwacho unawo. Oti asi ndikawana so ndichamira nebasa raMwari. Anovimbika muzvidiki Mwari vanomutrasta nezvikuru. Pazvishoma zviripo dena Mwari. Ingova nemoyo nerudo nezvinhu zvaMwari. Uone kuti Mwari vanonyarara here neupenyu hwako. Help yako inodena, help inofanira kuuya mulife mako. We can stand, I want to pray. Ndoda kuisa declaration pa-effort yese ichadyarwa nekuda kwekuti outer must speak. Kereke imba yaJehovha yatari yaMwari. Mwari ngavati vakaona kereke vanoona akabata basa votarisa upenyu hwake. Mwari ngaarewadziwe nemarriage yako nekuda kwekubata kwaunoita muimba yake. Mwari ngaabhowekane nemari shoma yaunotambira nekuda kweshungu dzako pakuita basa ravo. Dena Mwari mukuita vatarise need yako inoda kuti uaddresse the need in the house. Saona mukadzi akamanikidzirwa kuti gore rinouya uchatoita mwana. Zvekuti unoti I don't believe here, I don't receive here yako iyi. Chawakadyara chinomera. Father, I decree and I declare. Semprofita Elisha Mwari. Mukataura shoko. Gore rinouya nenguva ino. Wese asina the ability to conceive. Spirit of barrenness, I command you to go in the name of Jesus. Pavanodyara, pavanovaka, pavanobata kuvaranda venyu kuimba yenyu Mwari. Wazuro nhasi namangwana Mwari waElisha.
Zviratidzei panzvimbo ino yegweru pamusangano uno. Asina mwana, let there be a testimony. Gore rinouya nenguva ino ndinotaura michato. Gore rinouya nenguva ino ndinotaura kuvakwa kwedzimba. Munozvigona Mwari, munozvigona Jehovha. Makazviita kumukadzi weShunemi. Ndimi wazuro nhasi namangwana. Ndinavo baba veShunemi pano. Ndinaye mujaya weShunemi Mwari. Ndinavo gogo veShunemi baba. Vakasirwa vazukuru. Vana veana dziri nherera. Asi shirikadzi ngairangarirwe. Gogo ngavarangarirwe. Dovi ravanotengesa Mwari ngarivhure mikana nemasuo. Maputa vanotengesa zvakashoreka zvavanoita ngaive auta, ngaive auta, ngaive auta. Elisha wakataura kumukadzi akamira pamusuo. Gore rinouya nenguva ino. Munozviratidza baba, takupai mbiri nokusingapere. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. God bless you church. Mwari vakuitire nyasha. Mwari vakuropafadzei. Mwari vakuchengetei. Ngatiomberere maoko zvakare titende muranda waMwari. Evangelist T Muparinga, we are thankful very much. No ushumiri wenyu. Ndoda kuti panguva ino yamangwanani ano timbe chimbo chedu nditungamire Ishe. Tonamata kuna Mwari zvakare tigotaura nyasha kukereke as we are closing this conference for today. Vaimbi vedu titungamirei nechimbo chatinowanza kuimba.